Masquerade say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kanakaki kutanga kukwepa nino channel, please don't forget to subscribe. Kanuchungo wagara, waka subscribe. Don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe, takigira inyaya Buditswa, ni Zanu-PF member of parliament, we are bullet commenter on the issue here SADC. Muri Zimbabwe ndofunga Shamba South member of parliament wa Joseph Mapiki wakabuda in a recent National Assembly debate on land tenure wakabuda wachifananiza the Southern African Development Community SADC ni a barrier of society wakabuda wachiti Zimbabwe haifanyira kuchika influence ye SADC muri Zimbabwe vakataura ivo vachiti Zimbabwe inokwanisa kuchuza kuramba iri muSADC kana withdraw from SADC vachihighlighta lack of support yakapiwa neSADC during ma-elections akaitwa muna August 2023 muri Zimbabwe. Vakataura ivo vachiti Zimbabwe inokwanisa kuramba iri independent muri Zimbabwe yobuda, inokwanisa kuita independent yobuda from SADC muri Zimbabwe. Ndafunga Zanu-PF haina kufara ne distance yakatorwa ne SADC observer mission yakabuda ichikondema ma-elections akaitwa mugora 2023 vachitaura vachiti ngasiri free and fair. Ndafunga a number of ma-observer missions including an AU na European Union vakabuda achipo the same conclusion. Izvo zvinofadza bato reZanu-PF vachitaura ivo vachiti SADC haina zvinokwanisa kuita muZimbabwe. Ndofunga nyaya yakanetsa pakafamba ma-rumors ekuti there were going to be ma-fresh elections zvikanzi kana GNU nekuda kwema-results angabuda ma-elections aya ne-opposition party yatungamirwa naNelson Chamisa yakabuda ichitaura iyo ichiti they wanted ma-fresh elections, achiti ma-elections akabirirwa. So SADC vanhu vakawanda vebuda vachiti inokwanisa kupindira kuti paitwe GNU kana ma-fresh elections, asi vanhu Zanu-PF vakabuda vachiti no, Zanu-PF yakafanana SADC yakafanana ne-barrier society, zvinzi haina basa unokwanisa kuramba urimo kana kuwithdraw, zvinzi haina kana influence munyika yeZimbabwe. Tingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi yakabuditswa na Shamba South member of parliament va Joseph Mapiki achitaura ivo vachiti Zimbabwe inokwanisa kuita independent yo withdraw from SADC muri Zimbabwe. Nyaya yakabuda mushure mekunge vaNelson Chamisa vakabuda last week kufuneral yakaitwa kwaChivi vachitaura ivo vachiti approached SADC kuti immediate ma-talks between ivo vaChamisa na vaMunangagwa. Vakataura zvakare vachiti ma-elections zvakabuda musarudzo yema-elections a2023 haizvina kupera muri Zimbabwe. Ndofunga pane audio zvakare yatakakuvigira vaNelson Chamisa vachitaura vachiti vane letter yavakanyora to the SADC secretariat, zvinzi yakatambirwa tsamba ikaendeswa kuvakuru. So now iri kureviewiwa kuti paonekwe kuti what's next muri Zimbabwe. Audio takakuradzai vaChamisa vachitaura vachiti nekuda kwema-economic hardships haripo muno muZimbabwe, SADC iri kufanira kupindira yogadzirisa zvikuitika munyika yeZimbabwe. Tikazive kuti munoiona sei nyaya iyi kuti Zanu-PF going to accept this offer, going to accept ma-talks na vaChamisa muri Zimbabwe, since iri kutaura yechiti SADC haina influence pamusoro pezvinoitika muno muZimbabwe. Tiudze zvamunofunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Singazive kuti munoiona sei nyaya iyi muri Zimbabwe yabuditswa neZanu-PF MP muri Zimbabwe. Ndofunga mwedzi yapfuura pakambonetsa zvakare imwe nyaya vachinamasa Politburo member vachi-insult the Zambian president navanevas Mumba
vaitungamirira the observer mission yakaobserva ma-elections muno muzimbabwe panga pakaoma vachinamasa vakabuda vakabuda vachiinsauta vaichilema pamwe chete navaneighbors mumba murezimbabwe vachiquestiona ma-qualifications avaneighbors mumba vachiclaima ivo vachiti i-statements on the head of SADC election observer mission anga ari unilateral, biased and uncouth murezimbabwe achinamasa vakabuda zvakare vachipa reference yavalevi mwana wasa vachisuggesta ivo vachiti ma-actions avaichilema aizolida tuma-regrets murezimbabwe valevi mwana wasa last time yavakapa negative report vakafa murezimbabwe chinzi inova nyaya yakanetsa zvisingaite vachinamasa vakabuda zvakare vachiti Zimbabwe is sovereign country, SADC haikwanisi kupindira munyaya dzezimbabwe murezimbabwe tisingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section kuti zveshuwa SADC inoplaya an important role here munyaya dzemuzimbabwe kana kuti tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Hamugazi ushe munhu anenge ane chigaro cheusabhuku chiri kunzi hachina kutorwa rumba nzira chaiyo chaiyo. Munhu anenge ane chigaro chaakagara cheusabhuku, bhuku raanaro riri kunzi rakabharuka. Ima kutora bhuku ramutsinda unoita mambo tokupa nyembe yeushe. Kunenge watova kukoniwa kusvika kuti azonoita sachigaro ndokunge tagadzirisa nyaya dzemunyika. Saka nyaya iyoyi inyaya yatikufambira yatida kuti igadziriswe, yatida kuti iendeswe mberi. Nokuti isusu toda kuti nyika yedu iite sachigaro, inyika inoita sachigaro kwete munhu. Saka toda kuti Zimbabwe iite sachigaro, asi ngaite sachigaro tapedzawo nyaya dzedu. Nokuti hakuna munhu anoita mambo asi ane musha wakaputsika, ane raini rakaputsika, ane bhuku rakabharuka. Bhuku ngaritange rasimbiswa kuitira kuti waane bhuku wochigona kunoita ishe kana kuti mambo. Ushe hunogadzana, asi kana usina kugadzwa bhuku haugoni kungomuka woita ishe. Ko dzinza rabvepiko kuti ugone kugara ushewo. Ndiyo nyaya yatinayo pano yatinoda kuti igadziriswe, yakakufambira yatiri kugadzirisa nyika yedu inge mberi zvakanaka. SADC iri kuziva nyaya iyi. Takanyora executive secretary ane tsamba yedu kutaura kwatiriita kudai yekuti takatida kuti vagadzira vakatotonyora vachiti nyaya yenyu yaiswa kumapazi akasiyana siyana. Inyaya yatiri kutofambira yandiri kukoka vana vese vemuzimbabwe kuti honai nyaya iyi inoda kuti igadzirise nekuti inogona kupedzisira yasvibisa zita redu senyika. Topedzisira taita kuti utachiwana hwedu senyika nekusviba kwedu senyika hutapukire, uye kusviba kutapukire kuenda kunosvibisa SADC. Kuna kuranga yakagadzikana asi nyika haina kumira zvakanaka. Pindai mumaruwa, pindai muzvikoro, pindai muzvipatara, pindai pese pamungafungidzira. Mudzimba hamudyiri notisa 5 million maZimbabweans ari kunze kwenyika. Zvizvarwa zvemuno zvinofanira kunge zvichishandira munyika muno. Moti nyika yakagadzikana, musafarira chinhu chamuri kuona chitange chakagadzikana. Rufuse runoita kunge pasina moto, asi pasi apa pakazara moto.